Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa chatinoti Miwono yedare. Kana kuri kunzi munenge muine miwono yamunenge muinayo, aiwa feel free kuuya kuinbox kwangu, then mobva mazongosiya voice note renyu. Pane rimwe voice note randakatumidzirwa navanzvadzi vedu vachipawo miwono yavo. Mamkaere mamkasei mkomanashi budi ndira kubatsira noona budi vane confession yandanzwa kuseni kunokwi budi ndanzwa confession yenyu pano pachannel yamkomanashi is so sad zvamuri kutaura zvababa venyu kuti baba venyu vakanga vanomutsa mweya womunhu here zvichinzi ndezvenjuzu kuti uvabatsire. It's so sad budi mufunge because from what you said it's like baba venyu vakanga vatogara vaine gifting yavo yanga yakanaka kubva kuna Mwari vachibva vazokanganisa vakuenda kuna mbuya ava vakuita vachiita nekuda mari here kuti vachinda kuti shaviri rishande ndiwane kuyopa vanhu vane mari vanozondibatsirawo. Saka zvakangoma it's so sad. Ini ndingoti zvangu ndononge budi at the same time baba wenyu vakangoshayawo guidance. Ipapo munozoti dai vaingo even vakatanga kungozviitira vega vachinamati vanhu vaingouya handiti vanhu vaingouya vachitongovapa mari like vanhu vozvimirira votanga handiti shoko rinongofamba handiti word of mouth yekungoti pana baba vanhu ubatsira sezvikutaura kwamaita kuti vaitongonamatira vanhu zvechokwadi vanhu vaingouya. It's so sad kuti vakangopindwawo nemweya usina kunaka wekuzoda kuzoti chipo ichi vazoita vachiita zvekunakira izvizvo zvenjuzu izvi and ene zvinoba mune muri kutaura kuti hanzi hezvo it's like hama dzenyu here pane munhu akazotendeutsa mweya wekuti ufesane nemi hensi pamba penyu imba yakavakwa nababa venyu haigarike imba yakaita maloja kana pamaipa matoita makaita zvekuti munhu azvikolektire mari yake because it's like maproblems machallenges haasi kupera munhu wachiti uchinotora mukati ndakazozviramwa ndikaudza hama isakati akungoti munhu anokolekta ega parumu yake. Ibudi nenyaya yenyu it's so hectic, it's so sad. Muri kuchii nezvi muri kushaya kuti moita sei handiti unotobva watotanga kuchallenge mubatsiri uya munhu anenge achida kukubatsira imweya uyu uchimubvunza kuti ndiwani wakanga uripo here patakawirirana nevanhu ndichinzi ndiye ndishande kunyika yevapenyu in the like. Inini budi advice yandoda kukupa hanzvadzika budi zvinoshanda mufunge zvinopera hanzvadzi namatai Mwari kunamata kwandiri kureva handisi kureva kuenda kuvanhu vekushandira kumapostori kumadzibaba budi ndiri kureva kunamata Mwari mwaine muzvokwadi kutendeuka handiti nimi ndimi masenda confession yekai budi isai upenyu wenyu kuna Mwari. If possible moshare audio ine masiblings enyu budi munhu anokurwirai ega ndiMwari. Mwari vanonamatwa mweya nemuzvokwadi budi ndikureva kunamata kwekutendeuka kwekuisa upenyu hwako kuna Mwari as kumachechi kutendeuka kunoitwa kunana chechi anonzi ana Zayoja vaive anti muriko kuZimbabwe munoiziva Zayoja chechi inonzi AFM iye handiti chechi inonzi Seventh Day Adventist vanonamata Saturday vaive budi these are the churches I feel inini ndiri munhu ndiri mukadzi ane 51 years I feel kuti these churches are still some of the genuine churches that are worshiping God in truth and in spirit. Musaende kumachechi emaprophets ndapota budi machechi vanotengesa mvura vanotengesa maoili vanotengesa anointed items no budi don't go there budi I don't know how far you follow my confessions and judge panapa people are crying vanhu vari kuchema vanhu especially my problems anenge ari spiritual and they get even worse ukaenda kumachechi ekushandirwa anotoita worse vari kuti my problems ari kuita worse budi waenda kumachechi yaka vanoita anonzi maaltar call urimo muchechi panoti pavanoti panoda kugamuchira Jesu Kristu here panoda kutendeuka here mobva matendeuka budi muchitendeuka handiti muri kuisa upenyu hwenyu kuna Mwari kutenda kureceive Jesu Kristu mumwoyo. Hanzvadzi it's unfortunate kuti because of these false prophets maprofita eNehemiah they are complicating the issue of the gospel. Nyaya yekunamata haisiye kuve nezvinhu haisiye kurwirwa futi yekuti hanzi hezvo uya unamate Jesu zvinhu zvako zvinova zvaita right upenyu hwako hunobva wabho kunyepa budi nyaya yekunamata inyaya yekufixa relationship yako first handiti by accepting the Lord Jesus Christ in your life according to the Bible kuti John 3 verse 16 inoti for Mwari akada nyika nekudaro akaipa mwanakomana wake akazvarwa ari ega kuti ani nani anotenda maari arege kufa asi ave noupenyu husingaperi. Handiti madaro budi matendeuka magamuchira Jesu Kristu muri kuita relationship yenyu muve mwana waMwari first
maona buti atingoenda kuna Mwari kukumbira zvinhu tisiri mwana wavo buti the fact yekuti munogona kuziva kuti kunonamatwa sei kunotsanywa kunoitwa sei kuna vanhu vazhinji kuti vanhu vazhinji vane kusenda maconvention tiri kunamata ndatsanya zvinhu zvavisi kufamba buti kana uchinamata uchiita zvinhu zvekunamata zvekutsanya nekuita sei iwe usina kutendeuka usina kugamuchira Jesu Kristu usina kubhabhatidzwa buti unenge wakafanana nemwana ari kuenda panext door kunokumbira kuti baba mundibhadharire school fees baba atendai handiti for whatever reason kumubaba havana whatever vanoramba because hausi mwana wavo wazviona saka unotanga kugadzirisa relationship yako handiti naJesu Kristu wotendeuka ogamuchira Jesu Kristu obhabhatidzwa machechi ane mabaptism ari biblical hanzvadzi kubhabhatidzwa kwakaitwa Jesus na John the Baptist in the river Jordan kwekunyikwa mumvura hanzvadzi kana paunonyikwa mumvura payapayaka it's a sign of accepting the death and the resurrection of Jesus Christ kuti Jesu as I read this story in the Bible yekuti Jesu Kristu akauya akamuka I'm sure unoiziva nyaya yanzvadzi uchiona Easter year ichicelebratewa Easter inyaya yemubhaibheri muningi hanzvadzi but mubhaibheri hainzi Easter is just a worldly name yakapiwa nemaleaders vada kuita holiday otherwise it's a true story from the Bible yekufa nekumuka kwaJesu Kristu Jesu Kristu auya achifira zvitadzo zvedu handiti ukaverenga bhaibheri rinokudza kuti hanzvadzi for all you have sinned and fallen short of the glory of God hanzvadzi tiri vatadzi tese by default of being born nemukadzi nemurume nevanhu venyama tiri vatadzi because of our father and mother Adam and Eve. I'm sure my brother you know the story handiti takaifunda kuchikoro takaiverenga kuchikoro from Genesis nyaya yekuti Adam and Eve ndo they were the first people on earth handiti vasikwa naMwari vaigara mugarden of Eden zvakanaka vaine relationship naMwari Mwari achitoya vachitaura vese hanzi Mwari akanga akavaudza there was a certain tree or a fruit that they were forbidden vanganzi naMwari musadye hanzvadzi also before we go any further please get a Bible download the Bible pafoni tenga Bible chairo bhuku reri hanzvadzi utenge Bible uverenge zvandiri kutaura ndezvemubhaibheri handiti uchiverenga as you read this story unonzwa kuti Mwari akanga vaudzwa kuti musadye muti uyu vaudzwa naMwari kunzi nemusiwo muchadya muti uyu muchafa handiti Mwari avadaro as we read the Bible tinyaya tobva taona vanozodya muti uyu handiti nyoka inozoyafurira mukadzi ozofurira murume wake and the like handiti vobva vadya muti uya hanzi Mwari vanouya manheru handiti just before we go any further we can ask yourself because as you read the story uchadiscover kuti vadya muti uyu did they drop dead Adam and Eve vakafa sekufa kwatinoziva inini newanzvadzi kuti munhu kana achinzi afa achafema akufushirwa is that what happened to Adam and Eve no Mwari vainyepa here Mwari vakanga vasinganyepa hanzvadzi surely they died but Mwari vaireva spiritual death it's their spirituality yakabva yafa kwete physical death yes physical death vakazofa years of makore akawanda handiti years later they died vatochembera Adam and Eve ndo pavakazofa Mwari vaireva the spirituality hence relationship yavo naMwari yakabva yapera vakabva vadzingwa mugarden of Eden Mwari vanzi vakatoisa maangels ekugadha kuti vasadzoke vachibva vapiwa mapunishment avo handiti nyoka ikaudzwa kunzi iwe uchafamba nedumbu uchidya the dust of the earth nanhasi hanzvadzi nyoka dzipi unogona kuona paTV nyoka dzekuAmerica dzekuIndia dzekuChina dzemuno muAfrica nyoka dzinongofamba nedumbu hanzvadzi zvakataurwa naMwari it's punishment yakabva ipapo handiti no matter chinhu chinongonzi nyoka chinofamba nedumbu and vapedzezvo kune mukadzi akaudzwa kunzi iwe ucharwadziwa pakuzvara hanzvadzi I'm sure you know it mukadzi muna anonzi mukadzi wese hanzvadzi handiti muIndia muChina murungu munhu mutema mupfumi murombo tinongochema pakuzvara vana labor is painful Mwari vakazvitaura it's a punishment from our mother Eve uri kuzvinzwa kuna Adam akanzi iwewe uchashanda uchadya cheziya rako handiti hanzvadzi if we go back to history kuchikoro tinoverenga kuti dzakadzidzisa kuti the world over pasi chigare upenyu hwakanga ungori hwekurima but it's only nokuti munhu akazove civilized achishandisa pfungwa dzake handiti because of civilization modernization industrialization education came iye zvinezvi bhudhi unodzidza unoenda kuchikoro whatever zvaunofunda biti kuita makanika handiti kuita doctor kuita teacher hanzvadzi ukazvitarisisa kwese kushanda because from there ndopa uchapiwa mari yekurarama upenyu hwako uchitambira ipapo handiti ndokudya cheziya rako Doctor anotosvika kumba ati nhasi enda ndaneta vedu wei vanhu vanga vakazara kuchipatara kuhospital kwanga kuri busy ndaneta kushanda zvakataurwa naMwari hanzvadzi handiti saka zvadaro hanzvadzi ukaverenga Bible uchaona kuti zvakaitwa naAdam and Eve zvinonzi it brought sin and death into the world
ndo nyika kuipa kwayakaita bad. Zvaungaone munyika hanzvadzi ukazvifunga kuti this is bad, this is wrong, done by whosoever by an, is because of the Adamic sin nature yakabva yaplantwa mukati menyika naAdam, because vakapa simba Satan. The world is bad as it is because of the power and authority yakapiwa Satani na Adam pakutanga anditi. Zvakadaro hazvo Mwari nerudo rwavo, because Mwari vakasika munhu nemufananidzo wavo anditi, vachitida Mwari vakaunza plan of redemption kuti saka zvogadziriswa sei zvakanga zvaitwa naAdam and Eve anditi. Hakuna munhu aikwanisa, munhu wese, nokuti takasara Adam and Eve hanzvadzi vakazosara vozvara vanhu vatotadzira Mwari, vadzingwa muGarden of Eden. Uri kuzviona iye ndo pavakatanga kuzvara vanhu. MaChristians hanzvadzi, we believe kuti vanhu vese takabva pana Adam and Eve anditi. We don't believe zvazvekutyoro zvazviya zvetheory of evolution zvinoti hanzi munhu takabva kumakudo, taifamba nemakumbo nemaoko tikazoenda tichiita straight here tichiswatuka and the like. We don't believe that hanzvadzi. We believe kuti takabva pana Adam and Eve anditi. Adam and Eve is the father and the mother of humanity, and that's what we believe. Saka takatozvarwa vakazotanga kuzvara vana Adam and Eve vatadzira Mwari. Saka takatozvarwa in sin nature. We are born with what is called the sin nature, the Adamic sin nature in us, and waona. Hence the Bible says, "Good, for all have sinned and fallen short of the glory of God." Tinongozvarwa tiri vatadzi hanzvadzi. Usanzwe vanhu vanoti aini ndiri muna right hangu chichi. Mwari nerudo rwavo, Mwari vave nemwanakomana wavo one who was spiritual. Handiti. Saka paitoda a spiritual person to rectify this. Mwari vakapa Jesus Christ akazvarwa in human form akatifira. Hence we read nyaya yekufa nekumuka kwa Jesu Kristu muBhayibheri hanzvadzi. Ndo nyaya yekunamata, inyaya yekurestore relationship. Ukadzokera ku John 3:16 hanzvadzi inoti Mwari akada nyika nekudaro akaipa kumwanakomana wake kuti ani nani anotenda maari arege kufa asi ave noupenyu husingaperi. Hanzvadzi, you can ask yourself another question, kuti ko indava, because I'm sure pauri papapa unotoro pane vamwe vanhu vanototi uyu anonamata munhu mutsvene uyu, be it an ordinary person kana mufundisi. But inga vanhu vacho vanongofa one, vanonamata vacho vari kungofa together nevanhu vasinganamate. Saka Mwari vairevei? Hanzvadzi yairehwa ndo spiritual death. Spiritual death iri kuitika Jesu Kristu ari kudzoka. Hanzvadzi, Christians, we believe that Jesus Christ is coming back. Tinonamatira kufa, tinoisa upenyu hwedu kuna Mwari kuti tivararamire. Hence even vakuru vakataura kuti seri kweguva hakuna muteuro, tinonamata tiri vapenyu, tinogamuchira Jesu Kristu. Jesu Kristu ari kuuya achitonga hanzvadzi. Paakauya pekutanga akauya ari as a sacrificial lamb anditi, achifira zvitadzo zvedu. Paari kudzoka ari kuuya achibvunza kuti wakaitei wanzwa nyaya yekufa nekumuka kwangu, wakaitei wanzwa nyaya yerudo rwaMwari, kuti Mwari vakada nyika nekudaro vakaipa kumwanakomana wavo akazvarwa ari ega kuti ani nani anotenda maari arege kufa. Waona, hanzvadzi ndo nyaya yekunamata. But these false prophets, they are complicating the issue of the gospel. Hanzvadzi, nyaya yekuti wadaro waita this process hanzvadzi, watendeuka waenda kumachechi wabvuma, watendeuka wabhabhatidzwa, uri kutenda. Then you see kuti hanzvadzi pachirungu vanhu maChristians vamwe vanonzi mabelievers, pachishona vanonzi vatendi vamwe anditi. Kubeliever in what? We believe in the death and the resurrection of Jesus Christ. We believe that we are sinners and it is saved by the grace of God. We believe that we are born sin. Bible not anota anazvivi anonyepa. Uri murevi wenyema. Each and every person is a sinner. Anditi. I don't need that Jesus Christ. Believing that Jesus Christ, this your story is real. That's why we are called believers. We believe Jesus Christ is coming back and judge. Ukaverenga Bible rinokuradza kuti Bible rinoti nyika nezvinofadza zviri mairi iri kuguma. Nyika ino iri kudarika anjadzi. I'm sure uri kungozviona anjadzi vanhu vari kufa anditi. Ukaverenga Bible rinotaura kuti it's appointed unto men to be born, then later they die. After death judgment comes. Hanzvadzi, Jesus Christ is coming back. Arikuya achitonga, arikuya aine hasha. Wakaita ine rudo nerufu rwangu pamuchinjikwa. Did you accept? Did you believe me? Zvinotaurwa muBhayibheri kuti pazuva rekupedzisira rinonzi the fearful day of the Lord. Rinotyisa rekuti hanzi vanofa vanenge vakafa vasina kugamuchira Jesu Kristu, you won't be able to withstand his sight. Hanzi pazuva iro uchaenda kugungwa chairo unoti gungwa ngarindinyudze zvangu. Gungwa rinokudza kuti hapana ari kunyura, ini ndatokomandwa kunziwo ndiburitse vakafa vari mandiri, vakanyura vari mandiri, vanhu vakafa vari mugungwa vabude vamire pachigaro chokutongwa nhasi. Hanzi unoenda kushumba, shumba undishumba ndidye, shumba inoti handisi kutodya vanhu.
vari mandiri vandakadya vari kutobuda kuti vamire pachigaro chekutongwa. Inino nhasi nditoriwo panguva yejudgment yekunzi ndiburitse vanhu vandakadya vari mandiri. Anzvadzi Jesu Kristu anogamuchirwa mumwoyo. Mwari anonamatwa mweya nemuzvokwadi. Wadaro watendeuka wakuve negarantii yekuti whatever happens to me, kubuda parodi apa, kutsikwa nemotikari, mweya wangu unowana zororo kwauri kuenda. Jesu Kristu pavari kuuya, hence I told you the baptism iri right yekunyikwa mumvura. Hanzi kune mabaptism mamwe machechi anobhabhatidza achiti hanzi anonzi father or priest here, hanzi anoti nankire anonyika chigonwe mumvura okudhurwa muchinjikwa pamanza. Anzvadza that baptism is not biblical. Hanzi vamwe vano unodirwa mvura musoro onzobhabhatidzwa. Anzvadza kusi kubhabhatidzwa ikoko kubhabhatidzwa kuri biblical. Hence machechi sandakudza anobhabhatidza mumaswimming pools, vasina maswimming pools, mabaptism facilities. Vamwe vacho vanoto haya kumamwe machechi voenda unobhabhatidza vanhu vachivanyika mumvura as a sign yekuita pasi pemvura kuti sure I believe kuti Jesus Christ he died. As you are raised up pipe na pastor uri kubelieve in the resurrection. Bosi kune vanhu vanotaura kuti imi munofunga kuti munhu anofa after 3 days agomuka. Nyaya yaJesu ndeyekunyepa iyi. Zvebhaibheri ndezvevarungu izvozvo. That disbelief ndio ichanofira vanhu. Handiti your sins are going to be brought on you. Uchabvunzwa kunzi nokuti wakazvarwa uri mutadzi. Saka kana usina kutenda muna Jesu Kristu hauna ruponiso. Jesu Kristu paari kuuya achimutsa hama dzedu, hanzvadzi dzatiri kuviga kumakuva, hama neshamwari, Christians we believe kuti hazvisi kugumira ipapa, vanhu vachamuka. Jesu Kristu panotaurwa mubhaibheri kuti vakaropafadzwa vanofa muna Kristu, vanofa vachifira muna Kristu Jesu. Anzvadzi namatai, tenda kuna Mwari, ipa upenyu hwako kuna Jesu Kristu, tendeuka. Watendeuka wabhabhatidzwa, anzvadzi wakutanga kuve nerelationship naMwari inonzi fellowship of the saints. Wakukwanisa kuzvinamatira, wakukwanisa kutora bhaibheri uchiverenga, otanga kufellowshipa nechechi yaunenge wadecida iyi. Handiti uchitokura utori upenyu hwaunenge unototangwa hwekurarama. Nyaya yekunamata hanzvadzi yakasiyana nenyaya yekuenda kumapostori kana kun'anga kunobatsirwa yekuti unongoenda unopiwa zvawapiwa kunze ndaunoshandisa, then you continue with your life. Handiti be it yezvinhu zvakashata yekusanamata Mwari okonje nemadhira ako. Handiti nyaya yekunamata once you are born again, hanzvadzi, you start walking the walk, talking the talk, living the life of a born again child of God, putting your life in Jesus Christ. Hanzvadzi in your case watendeuka ukaverenga Bible, Jesu Kristu anoti uyai kwandiri imi mese makaneta makaremerwa ndichakuzorodzai. Pamwe pacho Jesu Kristu anoti kandirai mitoro yenyu pandiri. Watendeuka wamwana waMwari, in your case this issue hanzvadzi ndo yauchaisa kuna Mwari, nokuti unenge wakuziva kuti uri kubva kupi uri kuenda kupi neupenyu, wakabva kupi uri munhu akasikwa naMwari, wakurililaya watenda muna Jesu Kristu, wakuziva zvinotaurwa mubhaibheri. Handiti kuti wakutenda kuti Mwari ndiye akandipa upenyu, ndiye anotora upenyu hwangu, wakunamata uchiti Mwari ndirwirei kubva kumweya wemunhu uyu. Handiti Mwari vanokurwira hanzvadzi. Share this audio with your siblings. Handiti hanzvadzi kune vaning'ina vako, guys, namatai, Mwari vanokurwira. Musatyiswe zvamunenge mufamba muchiudzwa. And on average hanzvadzika vanhu vazhinji even pano pamaconfession vanhu vari kutaura, hanzvadzi kune maprofita vabatsiri vanonhonga tsono vekuti hanzi vanokuudza sadza raukadya nezuro, vagokuudza zvaukapfeka mukati zvechokwadi zvausingarambi. But hanzvadzi maproblems haasi kupera, havakwanise kupedza matambudziko aya. Ufunge vanhu vari kungochema vachiti ndaneta kufamba. Handiti ndaneta, tatraya, zvinhu havisi kuchinja. Avatauri vamwe vacho vanoramba vachingokuita hanzi you go around in circles, shandisa zvakati, enda unogeza mutairo 3 days 6 days 12 days uchingoramba uchingoraunda uchitswa. Hapana, hanzi pamwe zvinomboita nani, but still zvodzokera back to square one. Hanzvadzi unoisa upenyu hwako kuna Mwari, unonamata. Hanzvadzi inini ndinouza personal experience yeupenyu hwangu. Handiti mafamilies mwe matinobva, mabig families, I've seen a lot. Mwari ane simba, vanhu namatai. Hanzvadzi isai upenyu kuna Mwari, matendeuka makurarama upenyu unofadza. Pane vanhu budi vanoti vatendeuka, vamwe vechirume kuti unofunga kuti pane murume asingaite girlfriend unopenga, vachitona mata vachienda kumachechi andakudza right eye. Ufunge kana wakunamata Mwari mwene muzvokwadi, akudaro wakuziva kuti zvimwari havazvidi, unogona kutendeuka like so basa riri kunetsa, pamwe basa racho ndezvingori sick job, mari yacho rupowa shoma. Kune vanhu vanenge vachitoti inini ndinototora simbi dzevarungu vacho bhoza vati bhadhare,
Hanzvadzi wakunamata unenge wakuziva kuti Mwari vanoti chine situation yangu. Mwari vanoti kana uchishanda you respect. Unotoshanda kungori kushandira Mwari. Oudza Mwari kuti Mwari makandita a father, this man is not enough zvandiri kupiwa panapa. Kutonamata kuti Mwari kandikukumbira ototsanya kuti ndira kutsanya ndira kunamata ndinotaura nabosi uyu kuti Mwari ndiwanisewo nyasha pandichamudzo andinzwisise. Mwari anokuwedzera. Mwari vanokupa magodly ideas ekurarama upenyu hwakanaka. Handiti kahaso unogona kuti kasaidi haso kagobudirira kagoshanda ugoimpawa kana mukadzi wako. Mwari vanokupa maideas kana wamwana wavo ekurarama upenyu hwakanaka. Handiti unomisa kuna Mwari kuti bosi uyu Mwari ndinzwirewo tsitsi. Bosi anonyevenuka anokunzwisisa nokuti unenge uri mwana waMwari uchinamata about your situation. Uchiramba mweya iyi inorambwa hanzvadzi mweya yevafi kuti ibva pandiri nezita neropa raJesu Kristu. I am a born again child of God. My life belongs to Christ. Ibva pandiri. Hauna simba pa upenyu wangu. Hanzvadzi nyaya yekunamata it's a personal choice and individual decision. Inoitwa a conscious decision. Inoitwa mumoyo nemupfungwa wegani. Because iwo katendeuka don't think kuti your brothers nema sisters ako zvavaitira right. Vanofanirwa kutozvinamatira. It's a free will choice yekunamata. Mufunge. Asi zvakanakira kuti kana makunamata since you've got same problem vakabvuma vakanzwisisa even wati mama vari vapenyu udza mama vako. Mama vako vakakwanisa kutendeuka vokunamatirai as a mother as a parent. Munamato yemaparents inoshanda. Vachita muchitowirirana. Hanzvadzi kune mavanhu vari kuita mafamily groups ekunamata vana vanyamunhu. Wazvinzwa? Ekuwirirana. Kuti guys ngatimukena 12 ngatinamatei asi mave mese muchibelieve the same thing. Kwete kuti vamwe ndo zvinonetsa pakuna mama corporate players ekuti mwe muna ma prayers ekuti vamwe munhu anenge achita zvinhu zvake paside achimira nechinyanga chake mumwe adzati ndine matombo angu mba mangu azvibude azvishande. Handiti saka kana makuna matamuya semwe mune mzvokwadi makuziva kuti takatendeuka. Handiti hanzvadzi yangu yakatendeuka. Handiti agamisa Jesu Kristu mukunina wangu takunamata tese. Vamwe vanhu vanotode mafamily vanotonamata masame churches. Unoza but vanogara different places. Vamwe vari kuAmerica, vamwe vari kuUK, vamwe vari kuZimbabwe, vamwe vari kuSouth Africa. Kutoita group tana guys ngatimuke na 1 am usiku ngatinamate guys. Handiti ndo zvinoitwa kunamata hanzvadzi. Mwari vanokurwirai. Hapana chamunobhadhara mari, hapana chekuita. Machechi andataura hanzvadzi ane anonzi ma-all-night prayers. Some Friday nights, mamwe Saturday nights. Kune vanhu vanonzi ma-intercessors, kune vanonzi ma-prayer partners. Ekuti vanhu munobelieve vanhu you agree. Unogona kuwana even a couple. Unogona kuwana kuvana varume vamwe 3 or 4. Wekuti watendeuka you share your problem. Vanowirirana newe in prayer kuti unokwanisa kuvabvudza kuti nhasi ndiri kutsanya kusvika na 12 nhasi ngatifusanye kusvika na 12 na 6 ndinamata about this chete. Hapana kuti zvimwe zvamuri kunamata kuti kunamata vachikubatsira kuchema kuna Mwari. Even your wife wako abvuma mukadzi wako and you sound like you get along anditi atendeukawo maku just anoti panoungana vaviri nevatatu mukati mezita rangu ini ndinenge ndiripo. Ufunge Bible rinoti 1 will chase 5,000, 2 will chase 10,000. There is a power yekunamata makawanda. Munobatsirana kudenounce mweya uyu kuti enda kumakuva, go and find your rest in the name of Jesus Christ. Go back to the graves where you belong. Mweya wakamutswa inde zvamunoziva anditi mweya vanhu vakafa inobilinga kumakuva. Go and find your rest, your peace in the name of Jesus Christ. Unoenda mweya unokusiyana naye because munenge makutenda muna Jesu Kristu. Munenge maisa upenyu hwenyu makunamata Mwari mwene mzvokwadi. Bible inoti kuti vari muruoko rwaMwari hakuna chewakaipa. Mwari anovarwira. Bible Mwari anoti swederei kwandiri, draw close unto me and ndichaswedera kwamuri. Resist the devil, you will flee. Kutonyeswa kuti andinene Mwari havadi vanhu vanotaura nevanhu vakafa. We don't consult, we don't commune. Mweya vanhu vakafa ngaizorere kumakuva. Munoiramba nezita neropa raJesu Kristu kuti ibva pandiri iwe mweya wevafi. Enda unofainda rest yako kumakuva nezita neropa raJesu Kristu ibva pandiri. Buti munoita madhiri agofamba mabasa mugowedzerwa mari. Mwari vakuitirai zvakanaka. Kurwara kwese kunopera nezita neropa raJesu Kristu. Handiti kuri kubva pamweya iyi. Mukadzi wako anogona kuramba anayo asthma iri natural. Handiti tinorwara. Handiti zvirwere zviri normal zvakangobva kuna Mwari. Kwete zvekuitwa worse nekuti wabata mari. Of course chiri kudimanda. Isimba rayo rakashandira imba iyoyo. Akusi kumboti nankire bhudhi anzi nankire hapasisina anoshanda nayo chichika. Isimba rayo ka this thing. And imimi zvachandiswa nababa venyu. Ndosaka muchiona maybe kuti maloja anogara in peace. But still mari yacho imimi inokutambudzai.
because chiri kutodhimanda, chiri kutoleya claim. Maona, but munenge mane simba rekunonamata, munotsvaga munoita maprayers pamba ipapo. Munoziva kuti tiri kuda kunamata tiri panapa nhasi. Kunamata neza neropa raJesu Kristu. Kuti enda kumakuva, enda unozorora, ibva pano nezita neropa raJesu Kristu. Mhepo dzinodzikamiswa nezita neropa raJesu Kristu hanzvadzi. Muchitonamata, kutozvinamatira, kuti muri kuZimbabwe nditi vamwe vanoenda kumakomo kunana Dombo Shava kuye. Kuziva kuti Friday night ndiri kuenda, ndiri kudzika mugomo Saturday manheru. Ndabva kumba kwangu, ndadya sapa yangu ya 6. Ndoswera Saturday ndichichema kuna Mwari, ndichiisa upenyu hwangu kuna Mwari. Kuti Mwari vanokurwirai, Mwari havanyadzise, Mwari vane simba. Only Jesus Christ is going to set you free. He has already set you free. You have to accept that deliverance. You have to do is to accept that power. Kuti this is true. And it buti namatai mufunge, musachikiswe na Satan, musachikisidziro mwanoti munozvigona, unofunga kuti nekunamata chete. But buti namatai, isai kuna Mwari. Share my audio with your siblings. Guys, namatai musachikiswe na Satan. Satan and devil instills fear in us. Munoziva vana kurwara, mukadzi wako kurwara, kunamata nezita neropa raJesu Kristu. Kuziva kuti atirare tisina kunamata, motanga ukama wokunamata Mwari, kuerenga Bible, listening to gospel music, music inokudza, inorumbidza Mwari. Zvamunoziva kuti izvi zviri wrong zvandiri kuita muupenyu hwangu, mosiya moregera. Mwari vanokuitai zvakanaka hanzvadzi. Mufunge, musachikiswe, ndapota. Isai upenyu kuna Mwari. Handitya. Thanks a lot. God bless you. Bye bye.